vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Please ndapota ndibatsireiwo kane mhuri yeZimbabwe, nekuti neniwo ndiri kutoshuvirawo kuti ndinge ndichizoraramawo life yakanaka, but mukoma Nashi pane zviri pandiri zviri kufanira kuti zvinge zvichizogadziriswa, but ndinoti pose apo pandinenge ndichida kudzifambira nyaya dzacho, then ndinobva ndatanga kuzvibvunza kuti asi ingawani ndinonamata so kuchivanhu ndava kutsvakei, ende ndinototi mukutofamba kana ndikangosangana nemunhu anenge achiitawo zvemweya, munhu iye anotondudza kutoti imimika dai manga makwanisa kumbowana munhu anoenda nemi kumadziva. Munhu iye akaenda nemi ikoko mukangononyikwa chete mumadziva nemunhu anoita zvechivanhu, zivai kutoti life yenyu inenge yatosununguka. But inini manje mukoma Nashi, kutaura chokwadi, ndinotya manje kuti ndinge ndichizoita izvozvo zvekuti ndinozoendeswa kumadziva zvozoita sei, because ndinotya kuti kana kuri kunzi ndikaenda ikoko ndobva ndatotanga kutonzi ndava nemashavi emanjuzu, even though vanhu vanotaura vanototi kunyange hako usingazvifarire but zvinotongoonekwa. Mukoma Nashi, handidi hangu kutaura zvakawanda, but I have been praying mukoma. I think kuti I now have been praying for this spirit to go away, to chase this spirit from my life. I have been praying for the past 10 plus years, kubva ndichiri kuhigh school ndichingonamata apo pandaiti kana ndichifamba ndaingokaruka ndasangana kana nemurungu. Mukoma Nashi, mufunge zvenyu, ndaizosangana hangu nemurungu apa ndakakurirawo kumaruzevha, zvekuti kana ndega ndaizvibvunza kuti komurungu uyu ambobva nepiko, ende zvakatanga zvichaitika ndiri ndega, ndobva ndangopesana nemurungu. Murungu uyu ndaiwanzokumuona kana ndashungurudzika sezvo amai vangu vakashayika apo pandainge ndichiri mwana mudiki. Hanzi pandainge ndichiri kuma 3 months amai vangu ndipo pavakashayika, saka I never really knew my mother. Saka ndaiti dzimwe nguva agogo, nekudawo kwekuti pamusha apa tainge tichigara tiri vazukuru takawanda, saka vainge voita rusarura ganda. Iniwo ndainge ndisinawo mubereki aipota achitumidzirawo gogo mari yechikafu kana kuti yehembe, asi mamwe macousins angu ivo vainge vaine vabereki vavo vainge vagere kumadhorobha, saka after 1 month kana kuti after 2 months vaitoti vange vachitotumidzira something. Ndakapedzisira ndava kushungurudzwa futi nagogo. Ndaiti kana ndikangoita mistake ndaitukirirwa mukoma Nashi, vaindibata uyanga, asi vaizoti kana vakanditarisa vaibva vati uya kuno mwana wangu, vobva vatanga kuchema vakatarisa rinda raamai vangu, vavanditi sorry muzukuru wangu, but I knew it was because of the pain, because zvinonzi ivo amai vangu pavakatanga kufambidzana nababa vangu, gogo vainge vasingadi, nekuti baba vangu zvainge zvichizivikanwa kuti vaiva nevakadzi vavaidanana navo vainge vakawanda, even though vainge vachangobva mukufirwawo nemukadzi wavo. Saka gogo vaiti kana ukaramba uchidanana naye murume uyu uchapedzisira waurawa nawo mamwe magirlfriends ake awa emuwando, because hanzi baba vaitodanana zvekare neumwewo mwana weimwe n'anga yainge ichizivikanwa kuti yaita zvokurombesa. Saka zvinofungidzirwa kuti n'anga yacho iyoyo ndiyo yakazokonzeresa futi kuti amai vangu vange vachizoita an accident. Dzimwe nguva gogo vaiti kana vakatarisa rinda rasekuru waivanzwa zvino vachiridza tsamwa, but it was all because of the pain. Saka vaizopedzera shungu dzacho pandiri. Mukoma, ndiri munhu uya wekuti kana ndikanyanyisa kurwadziwa kana kushungurudzwa nemunhu senguva ino yatiri yekunaya, mukoma Nashi,
ndikatarira mudenga nditobva ndatoona kutoti kunenge kwatova nemakore ende mvura inobva yazototanga kutonaya. Mukomana chikunonaya imwe mvura iya yekuti kunyange dzimba dzevanhu dzinokwanisa kutorohwa nemheni. Zvinhu izvi mukoma pazvakatanga kuitika ndaingotiwo zvimwe kuda, but nekufamba kwenguva manje ndakati ndaenda kunoshanda kukwekwe uko ndakatukwa nevamwe amai vandainge ndakamboshandira, saka vakazonzwa godo mushure mekunge vanzwa kuti ndainge ndava kushandira umwe mukadzi patebhuru yake. Vakauya vakapopota mukomanashi, mainge muri muna November. Amai ava motikari yavo yakazorohwa nemheni vari pakati pekundishaudha. Mvura yakangotanga kungonaya mukomanashi, kukatotaka kutoita mapanang'ana, ndokubva tatonzwa mupande wakarira kunodai yainge iri motikari yaamai vaya yainge yarohwa nemheni. Saka ndakangoti zvimwe kuda kutonga kwaMwari. Ndaiti kwose kwandinenge ndaenda mukomanashi ndaingoti kana ndikangoboekana mvura yototanga kutonaya, then otoona mheni yobva yatorova padhuze neapo pandinenge ndiri, kana kuti pamba pemunhu uyo wandinenge ndabva mukunetsana naye. So ndopandakabva ndatotanga kutobhilivha kuti zvechokwadi zvinoratidza kuti izvi zvacho zvinotaurwa zvichinzi ndine maspirits anonditeverera ekumvura, it is for real. Ndambozama kunamata. When I tell you kuti ndiri munhu anonamata, handina nguva yekuzorora mukomanashi, ndinoramba ndichingonamata. But even though ndichinamata, ndinoti kana ndikagara pasi, so ndinobva ndazvibvunza kuti but maspirits acho kuti tingati ari that evil, because murungu uya wandaiwanzokuona ndichiri mwana mudiki. Murungu uyu ndaingomuona chete kana zvorwadza paya, ndaingoti kana ndikamuona mukuzofamba mukoma ndaingokaruka ndatonhonga kana lunch box inenge iine rice. Munoona rice riya rebasmati ndo randaiona rakaiswa muraisi imomo, zvimwe kuda nezvimagreen peas nei zvekuti mukoma waitoona kutoti raisi iri rinenge richiri kudziya as if rinenge ratongobikirwawo inini rikapakurirwa inini. Ndaibva ndatongoita zvivindi mukoma, ndobva ndatanga kudya ndichitaura nemi kudai. So I know kuti people are going to judge me, but maziso angu atozara nemisodzi nekuda kwezvainge zvichiitika ipapo, nekuti ndaizonhonga chikafu ichi mushure mekunge ndanyimwa chikafu. Ndaikwanisa kurova 2 days ndichingorarama nemvura mukoma, ndichiti kana ndikabvunzwa kuti wambodya here, kutoti ndanwa mvura, gogo vaibva vandirova. She was so abusive towards me. Vaiva nebitterness iyoyo nekuti baba vangu vaifungidzira kuti ndivo vakaurayisa amai vangu. Saka mukuzofamba umu ndopandaiona murungu uya obva angonyangarika. Ndichifamba ndobva ndatoona kutoti kunenge kutori nelunch box inenge yakatogadzikwa pakati perodhi. Ndobva ndatoinhonga, ndobva ndatoona kutoti munenge muine chikafu chinenge chirimo mukoma. So I grew up like that. Nguvawo yekuti ndige ndichizotanga kudheita yakati yakwana. Dambudziko riri pandiri nderekuti kana murume paya achindipfimba, ndinotonzwa voice rinenge richitaura neni zvose zviya zvaanenge achifunga pamusoro pangu, like akachiva chaanenge achiva pandiri ndinotozvinzwa. So ndinongonzwa like maungira, ndotonzwa munhu anenge achitaura kuti uyu ari kungochiva chimiro chako, kana akangorara newe then anenge atopedza newe, kana kuti uyu ari kuda kukuroora but kumberi uko achazotanga kuita zvechihure mukomana. Saka izvi zviri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kugara murelationship, ndisakwanisa kuwanawo murume ari faithful, because I hear the thoughts of that person. Kunyange munhu achindinyepera, ndakatombogara neumwe murume aindinyepera achindibira mari mukoma. Mari iyoyo aienda achinopa umwewo mukadzi. Ndakasvikapo pamba pake mukadzi wacho akatovhunduka mushure mekunge ndamuudza kuti I knew kuti aitopota achitopiwa mari nemurume wangu, and I did not want that to continue happening. So ndauyawo pano ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kune avo vachati zvinhu izvi ndezvemamarine spirits. Yes, I do know. Ndiri munhu anonamata.
Hence I started by saying kuti handisi kuda kuti ndinge ndichizoita izvo zvandinogara ndichingoudzwa like nemaprofita kana mubhazi wherever munhu anotonge otongoti dai mamboendeswa kumadziva manoyereswa nevanoita zvechivanhu kuitira kuti life yenyu inge ichizofamba negwara rakanaka. That one I do not want to do, but now I am confused. I am growing Mkomanashe, ndiri kukura, and ndakatoudzwa kutoti as long as ndichiramba kugamuchira chipo icho chacho chiripo pandiri, kana mwana chaiye zvinokwanisa kuzotonetsa uye zvekare marriage I must forget. And hanzi zvichazosvika panguva yekuti ivo vacho vekumvura vachazondifuratira. Kana vandifuratira, then it means kuti I will be on my own and I will be attacked by so many spirits. Zvichinzi izvo hanzi kumhuriwo kwakaberekerwa baba vangu iko kune zveko zvinotombouya zvichida kundidzipa ndakarara, zvimwe zvichida kundiita mukadzi ndivete, but nekuda zvacho izvozvo zvinondichengetedza zvekumvura, hanzi zvinhu izvi zvitoma zvacho zvinoti kana zvanditsvaka, kana zvatouya murumu mangu zvinototsvaka pandinenge ndivete, asi hazvikwanise kundiona nekuti zvinenge zvichingoona pamubhedha paine gungwa, paine mvura inenge yakazara pamubhedha, zvobva zvatya kuti zvinge zvichipinda mugungwa. Saka ndibatsireiwo hama dzangu, musandituka. I am someone who is very understanding, anonzwisisa, just that when you are on my wrong side things will go so bad for you. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section ma1. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nai zvinoitawo here? Ndine umwewo murume uyo wandanga ndatovawo negore rose ndichimushandira. Saka apa tanga takawirirana kuti kupera kwegore pane dzimwe mari dzaanga achifanira kuti ange achizondipa uyo mwedzi uno waNovember, but now ava kunditi ane mamwe maresponsibilities awo aainawo. I'm regretting mukoma, handidi kukunyeperai. So pandakatanga kumushandira murume uyu akabva anditi kana kuri kunzi unenge uine mamwe maplans ako auinawo, ndinopota ndichikubatira mari pamwedzi, sezvo ari munhu wekuziva wekuchechi. Ndakabva ndangoti it is fine, you know what, I really do not mind. Sezvo vainewo chigaro kuchechi, what I can do is that I can just give him a portion of my salary. Mkomanashe, ndakabatirwa mari kubva gore richitanga, saka ndanga ndakatarisirawo kuti pana November kamari kangu kandanga ndiinako, it is not like a lot of money, but it was really going to help me. Now nyaya iripo ndeyekuti havasi kuda kundipa mari yacho. Pose pandinozama, henyu mufunge zvenyu Mkomanashe, kuti pose pandinozama kuti ndinge ndichitaura navo mune zvakanaka, mukoma, ndinobva ndatoudzwa mamwe mashoko ekuti kunyange pamhepo haatoiti mashoko iwawo kuti munge muchizomataura. Mind you, apa munhu wekuti ane chigaro kuchechi. Hey, ndiri kurwadziwa Mkomanashe, ndiri kushaya kuti ndozvifambisawo sei. Ndakatomboendawo kune umwewo mukuru wekuchechi who was going to work, I thought, as a mediator, but at the end of the day ndakazotoshamisika manje. Ndini ndainge ndava kutoita sekunge ndainge ndiri wrong. Mukoma, ndibatsireiwo kane. Ndichiri kumushandira hangu murume uyu, but moyo wangu uri kurwadza. Ndipo paya pekuti uchishandira munhu unenge watova nemoyo wakashata, and you never know kuti what you will end up doing, because munhu anenge akunyima mari yako. Pamba apa pandinoshanda pane midziyo yakawanda, midziyo yavanongochengeta mugaraji mavo, and I'm very sure kuti midziyo iyoyo havachatomboizivi, because kune mamwe malaptop nemafoni mamwe andakaona ekudhara. Ndodawo kuti muri yeZimbabwe
inge ichindibetsera. Ndoita sei? Ndongotora here malaptop anoenderana nemari yangu, because to tell you the truth, kune malaptop anosvika kuma10. Saka ndanga ndichifungidzira kuti kana ndikakwanisa kungotora malaptop 5, then mune mafoni arimo masamsung mukoma. Masamsung ekutoti achitori bho akawanda, I think anotosvika kana kuma15, because vanongoti vakatenga mafoni as a family, pazvinonzi maybe kwapinda mamwe mafoni like maiphone, zvavanoita ndezvekuti vanobva vatotanga kutoshandisa mamwe mafoni aya vobva vatongomarongedza. Mukoma Nashi, ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoita sei? I need my money, but these people, they do not want to give me my money. Vari kunditorera advantage nekuda kwekuti we go to the same church, iya yekuti unenge uchingonzi uri kushandira Mwari, uri kushandira Mwari. Please help me out. I do not want to do this anymore. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. But zvinozoitika mainde zvekuti kune vamwe vanhu vekuti vanongoita sekunge vanongokanda zvinhu zvavo, but most of the people vanotozvinyora pasi kutoti mugaraji tine malaptop mangani. Saka imimi kana mukazongotora zvinhu zvezviya musina kuwirirana, ndipo paya pekuti munozongokaruka mava kutosungwa manje, because kungotora kwamuchaita malaptop nemafoni munenge matova mbavha, even though your boss is owing you. Saka ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. What do you recommend that he does? Zvakangoma hazvo vedu we.